tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwi mutungamire tenzende tungamire semana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzinde tungamire apo ndasvika nyanza mananda ondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga andinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi ari kutiisira musign language. Mufundisi kwesai vateereri. Vateereri, welcome to the program. Tinoda kutenda nhasi hurukuro yedu ine musoro wenyaya unoti mitemo ine gumi. Muchaona kuti patakakurukura muzvidzidzo zvapfuura zviviri, yes, taitaura pamusoro pehondo yaArmageddon. Yes, Pastor. Zvikabuda pachena kuti ihondo iri pamirayiro. Vari kurwisana vari Kristu naSatani. Vari kurwira kuda kunamatwa. Asi Bhaibheri richienda pamberi rakaisa pachena kuti kunamata kuteerera. Ane mitemo yachengetwa ndiye anamatwa. Mitemo yazvidzwa muridzi wayo azvidzwawo. Saka taona zvakakosha kuti muhurukuro inoi titaure pamusoro pemitemo yaMwari, mitemo ine gumi, nekuti ine chekuita nekususukidza muhondo yaArmageddon. Ndizvo zvokutaurwa namufundisi, the 10 commandments. Mufundisi vachativerengera kuna zvakazarwa 14. Moverenga kubva pavhesi ya9 kusvika pavhesi ya12. Zvakazarwa 14 vhesi ndeya9 kuenda pavhesi ya 12. Ipapo mumwe mutumwa wechitatu wakatevera akati neinzwi guru, kana munhu akanamata chikara nemufananidzo wacho nekugamuchira chiratidzo pahuma yake kana paruoko rwake, naiye uchanwawo waini yokutsamwa kwaMwari yakadirwa isina kuvhenganiswa mumukombe wehasha dzake. Uchatambudzwa mumoto nesuferi pamberi pavatumwa vatsvene napamberi pegwayana. Vutsi hwokutambudzika kwavo hunokwira nokusingaperi-peri. Havane zororo masikati nousiku, ivo vanonamata chikara nomufananidzo wacho nounogamuchira chiratidzo chezita racho. Ndipo panokutsungirira kwavatsvene vanochengeta mirayiro yaMwari nokutenda kwaJesu. Saka sezviri kubuda muBhaibheri vateereri, pari kunoratidza kuti kwekupedzisira kwenhoroondo yenyaya dzekunamata panyika pano, the last showdown mufundisi, pari kunobuda Mwari achiita pati yake yekuyambira nyika. Saka maona yambiro yacho yanongedzerwa nemutumwa ari kudeedzera nenzwi guru. Kuti dai vanhu vese vanzwa. Saka nyaya iri kunzi vanzwei vateereri, pari kunzi wedwe kuri kuenda nyika uku panyaya dzekunamata. Kuri kwekuti kwaita hako vanhu vanga vachiri kuwanikwa vari kurutivi rwechikara. Even mufananidzo wacho sezvatakadzidza zvichaitwa zvichibatsirwa naAmerica. Kana chiratidzo mark of the beast inotenderera panyaya yekuchinjwa kwesabata remuBhaibheri. Hanzi kuri kwekuti kuchine vanhu vakadaro, please
inzwai zvichaitika mberi. Ndopabva pabuda kutambudzika nemoto nesufero uchiparadza vakadaro. Saka Bhaibheri rabva rakurumidza kudzoka rikati, but ndo panoda vanochengeta mitemo yaMwari vachitenda muna Jesu. Kureva kuti zviripo zvinotokurudzirwa mukunamata kwemazuva ekupedzisira, munhu anofanira kutenda muna Jesu saishe namuponesi wake. Yes. Atenda anofanira kuchengeta futi mitemo yaMwari. Auchengeta mitemo yaMwari. Ukadaro uri kubva wabuda uri kuopposite side. Hausisiri kusaidi revachatambudzwa vachaparadzwa naMwari. Maybe Pastor imbotsimbidzira kuti nyika ino iri kunoguma Jesus is coming again. Jesu ari kuuya vateereri, ichocho ndo chokwadi. Kuuya kunoita Jesu sekudzinza kwatakamboita kumashure. Zvino hazvizorambi zvichienda mberi sezviri kuitika zuva nezuva. Ayo. Saka taakumapeto kuri kubva kwanzi chiri kunosiyanisa mapoka mairi vateereri. Kune vari kunamata Mwari vachitenda muna Jesu vachichengeta mitemo yake. Nevamwe vari kubva vanzi vari kurutivi rwechikara. Kuratidza kuti ikoko kune zvaitwawo mitemo yaMwari. Saka kuti pachijeka mufundisi toda kumboona mitemo yaMwari. Saka chidzidzo chiri kuti mitemo ine gumi. Kuitira kuti kana munhu akuzoichengeta azive. Azive. Because ukaona kuchinzi vachaponeswa vari kuchengeta mitemo, unofanira kuiziva. Because because pane mitemo inotungamira pasi rino mudzinyika. Yekuti kana usingaizive dzimwe nguva ukakaruka waenda kurutivi rusirwa nemapurisa, vanokusunga even wonge usingazive. Vanenge vaiti ignorance has no defense. But kuchecha hatidaro. Toda kuti munhu azive. Kana wakuchikoro wochikora mavune zvavo. Handitika. Handei tinoverenga mitemo ine gumi mufundisi. Pana Exodus chapter 20 kubva verse ya 3 kusvika pa verse 17. Munenge muchienda henyu mbichana kuti zvibatike kuvateereri vedu. Pana Exodus 20 verse ya 3 verengai mutemo wekutanga tinzwe. Exodus 20 verse ya 3. Usava navamwe vaMwari kunze kwangu. That's commandment number 1. Ndo mutemo wekutanga we. Usave nevamwe vaMwari kunze kwaJehovha wekudenga. Tinofana kunamata Mwari chete. Tinofana kunamata Mwari chete. Handei pamutemo wechipiri. Verse ya 4. Usazviitira mufananidzo wakavezwa. Kana uri mufananidzo wechinhu chiri kudenga kumusoro, kana wechiri panyika pasi, kana wechiri mumvura pasi penyika. Usapfugamire izvozvo kana kuzvishumira. Nekuti ini Jehovha Mwari wako ndiri Mwari ane godo. Ndinorova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo, kusvikira kurudzi rwechitatu norwechina rwavanondivenga. Ndichiitira nyasha vane zviuru zvamazana vanondida vanochengeta mirayiro yangu. Saka mutemo wekutanga wati tisave nevamwe vaMwari. Wechipiri unotidzidzisa kanamatirwo kaMwari wechokwadi wacho. Mwari wechokwadi pari kubva panzi asanamatwe tichishandisa zvifananidzo. Anzi chero zvinhu zviri kudenga. Chero zvinhu zviri kudenga. Kudenga ndo kuna Mwari ndo kuna Jesu. Kureva kuti vateereri even kushandisa mufananidzo waJesu. Tichinamata Mwari wechokwadi wacho. Mutemo wekutanga pastor watiudza kuti kuna Mwari wani wechokwadi. Mutemo wechipiri unochitibatsira kuti kuna Mwari wani wechokwadi wacho anonamatwa sei. Ndo pari kunzi haanamatwe nezvifananidzo kana zvidhori. Chingave chifananidzo chechinhu chiri kudenga, ana Jesu vatori kudenga, kana zviri panyika kana pasi pemvura, kana vanhu. Mwari even munhu haafugamirwe. Ndo zviri kutaurwa. Hanzi naMwari nyaya iyoyo ndinogona kuitsamwira dzinza rese, asi vanodavo kuteerera Mwari anovaitira nyasha. Ndo commandment number 2. Mfundisi verengai commandment number 3. Verse ya 7. Yes. Usareva zita raJehovha Mwari wako pasina. Nekuti Jehovha angarege kupa mhosva unoreva zita rake pasina. Mwari haadi kuti zita rake ritaurwe kana kuti tiritakure tisingarevese. Mazvibataka kuti mimi warwodzi munenge muchida kunzi muri munhu waMwari. Muri muKristu. Asi musiri kurarama chaizvo. Kutora zita racho zinyeke. Kurizvidza, even kutoritaura pese pese sekunge zita rakajairika Mwari. Zvinoita kuti kutorashwa naMwari. Mabva mapa example yakanaka. Nepasina need yekuti azvitaurirei. Nezvimwe zvacho zvingonzi naYave unoshaura kuti Yave apinda papi. Manje vechirungu havadaro kazva naYave zvamurutaura.
pakaitika tuma occasion nechinzi Christ Jesus. Adaura ndashamisika. Jesus Christ. Anozona zvokuti unoshaya kuti ashaya here mamwe mazita ekushandisa. Ndo mutemo wechitatu. Verengai mutemo wechi4 pastor kubva pavhesi ya8. Mutemo wechi4 verse 8. Rangarira zuva reSabata kuti urichengete rive dzvene. Ubate mazuva matanhatu uite mabasa ako ose, asi zuva rechinomwe iSabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata mabasa naro iwe, kana mwanakomana wako, kana mwanasikana wako, kana muranda wako, kana murandakadzi wako, kana zvipfuwo zvako, kana mweni wako uri mukati mamasuo ako. Nokuti namazuva matanhatu Jehovha wakaita denga nepasi negungwa, nezvose zviri mukati mazvo, akazorora nezuva rechinomwe. Naizvozvo Jehovha wakaropafadza zuva reSabata akariita dzvene. Mutemo uyo unobatsira panyaya dzeutano nekuziva nguva dzekunamata Mwari nechikonzero chatinomunamatira. Saka unoburitsa pachena kuti Mwari akasika. Saka kusika kwaMwari ndo kunopa kodzero yekuti anamatwe. Ndobva wabva watsanangura uchibatsira vanhu vari panyika kuti patine tichirarama kuti tiwane zvinotiraramisa kushanda, asi tozorora nezuva rechinomwe rinova nguva yakatsaurwa kuti tinamate Mwari. Ndo mutemo wechino. Hande mutemo wechishanu. Vhesi ya12. Kudza baba wako namai vako kuti mazuva ako ave mazhinji panyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako. Ndofunga wakajeka. Vabereki vanoda kukudzwa. Tirarame mazuva akawanda. Mutemo wechi6 pastor. Usauraya. Mwari haatarisire kutora upenyu, kuuraya. Wechi7. Usaita upombwe. Committing adultery upombwe Mwari haude. Commandment number 8. Usaba. Mwari haadi kuti tive vanhu vanoba. Commandment number 9 mfundisi. Usapupurira kwako nhema. Kunyepa uko. Mwari haadi. Number 10. Verse 17. Usachiva imba yokwako. Usachiva mukadzi wokwako, kana muranda wake, kana murandakadzi wake, kana nzombe yake, kana mbongoro yake, kana chimwe chokwako. Ndo mitemo ine Gumi vateereri. Mwari tisave nevamwe vaMwari. Tisafugamire zvifananidzo. Tisareve zita raJehovha pasina. Tirangarire zuva dzvene raMwari reSabata. Tikudze vabereki vedu. Tisauraye. Tisaite upombwe. Tisabe. Tisanyepe kana kuchiva. Yakabva yakwana yakadaro. Hatinzwei kuti zvii zvakaitika Mwari paakapa mitemo ine Gumi. Ngatiisusukidzei nyaya yemfundisi. Handei pana Deuteronomy 5 vhesi ya22. Deuteronomy 5 vhesi ya22. Jehovha akataura mashoko aya ose pagomo kuvungano yenyu yose, ari mukati memoto negore, nokusviba kukuru nenzwi guru, haana kuwedzera mamwe. Akanyora pamahwendefa maviri amabwe akandipa ivo. Mitemo ine Gumi haina kuuya kuri kufunga kwevanhu vakaita meeting kuti ngatigadzirei zvinhu tigarisane vateereri. Yakataurwa naMwari adzika pagomo reSinai. Gomo rese raipfungaira richibvira moto. Mwari akataura mitemo iyi ari mukati memoto. Haana kuzowedzera, angori 10 akadaro. Hanzi paakataura izvi akabva anyora pamahwendefa mairi emabwe, ndobva atambidza Mozisi. Ngatichionei kuti chii chakaitika pastor nemahwendefa mairi pana Exodus 32 verse 15 na16 nevhesi 19. Exodus 32 verse 15 na16 nevhesi 19. Verse 15. Zvino Mozisi akatendeuka akaburuka pagomo ana mahwendefa maviri echipupuriro muruoko rwake. Verse 16. Mahwendefa akanga akanyorwa ndivi dzawo dzose, akanga akanyorwa seri neseri. Mahwendefa iwayo rakanga riri basa raMwari, norunyoro rwakanga ruri runyoro rwaMwari, rwakanga rwakatemwa pamahwendefa. Verse 19. Verse 19. Zvino wakati aswedera kumisasa, akaona mhuru nokutamba. Ipapo shungu dzaMozisi dzikamuka, akakanda mahwendefa aiva mumaoko ake pasi, akaaputsa mujinga megomo. Mozisi apiwa mitemo yaine Gumi vateereri. Vanhu vaIsraeri vakabva vakurumidza kutyora mutemo wechipiri wekuti usazviitire mufananidzo. Saka neshungu abhoika naMozisi akabva aregerera matombo aya pasi ndobva atsemuka. Mwari akabva aiginova here kuti mitemo ine Gumi yapera. Akabva amutuma
akati ndoda kuti uveze futi mamwe matombo ukwire mugomo ndinyore futi. Verengai pana Deuteronomy chapter 10 verse ya 3 na 4. Deuteronomy chapter 10 verse 3 na 4. verse ya 3. Naizvozvo ndikaita areka yamatanda omuakashia, ndikaveza mawendefa maviri amabwe akanga akaita sookutanga, ndikakwira mugomo, ndakabata mawendefa maviri muruoko rwangu. Akanyora pamawendefa zvakafanana norunyoro rwokutanga aya mashoko ane Gumi amakaudzwa naJehovha pagomo, ari pakati pomoto nezuva reungano. Jehovha akandipa iwo. Saka Mozisi akazokwira mugomo aine matombo, Mwari ndobva vatara futi pamatombo vachinyora kudzokorora zviya zvakambonyorwa pekutanga. Iwo mashoko ane Gumi ndo ari kunzi the 10 commandments. Ndobva adzoserwa futi. Ndiyo mitemo iyi. Saka mufundisi muri kujekerwa here kuti haizi mitemo yaMozisi? Ayo zvajekera pandima dzataverenga kana kwayabva ndikuna Mwari, right, asi atumwa nayo ndi Mozisi. Anyora ndiani? Anyora ndi Mwari. Anyora ndi Mwari. Mwari akataura akanyora. Saka ndo zvairi. Ndoda kuti muchimhanya kuna mapisarema mufundisi. Ndoda kuti muende kuna mapisarema, iyo sungano mashoko ane Gumi kuti tafamba mberi uko nguva yana David vari kuti pane here zvakazombokanganisika pamashoko aya mitemo ine Gumi. Mapisarema 89 verse ya 34. Mapisarema 89 verse ya 34. Yes. Sungano yangu handingaizvidzi kana kushandura chinhu chakabuda pamuromo wangu. Mitemo ine Gumi mufundisi yakataurwa naMwari. Ndo yanzi sungano pataverenga kuna Deuteronomy 10. Ndo pari kutaurwa manje pachinzi naMwari sungano yangu iyoya. Izvo zvakabuda mumuromo mangu zviya handingazvishandure. Saka ndati tikasike tamhanya kusvika kuna mapisarema kuti iite unge samare kuti tione kuti mitemo iyi yazoko ingangodaro here paine chakachinja. Saka Mwari ari kuramba achitsimbidzira kuti aiwa, kana chiri chinhu chinobuda mumuromo mangu handichichinjeba. Sungano iya yakabuda mumuromo mangu icharamba yakadaro. Ndaona muda kutaura bati mboverengai mapisarema 19 verse ya 7 na 8 mozotaura yenyu. Mapisarema 19 verse 7 na 8 verse ya 7. Murayiro waJehovha wakakwana, unoponesa mweya. Chipupuriro chaJehovha ndichazvokwadi, chinopa usina mano njere. Zvinorayirwa naJehovha zvakarurama, zvinofadza mwoyo. Murayiro waJehovha wakaisvonaka, unovhenekera meso. Saka inini zvandinoita kana ndida kuona kuti vateereri vabata, handigoni kuvabvunza vari kure neni, ndinobvunza imimi. Saka munofanira kupa answer iri correct, ndokuti ndizoni ndiri kufamba navateereri. Manzwe isofa pastor. Zvatanzwa muchikamu chino ichi ndezvekuti sezvo hondo iri pakati paKristu naSatani inotenderera pamirayiro, achengeta murayiro anamata muridzi wemurayiro iwoyo. Ndosaka pabuda pfungwa yekuti tidzidze nemirayiro yaMwari inodaidzwa pane dzimwe nzvimbo kuti mirayiro ine Gumi. Saka taiverenga yese kubva pane wokutanga kuti kunongoona Mwari mumwe chete. Mwari iye ane manamatirwo anoita, ane zuva rake raanonamatwa, kufanira vanhu kubva kune mabasa avo ese, asi zvakarewo anokoshesawo kugarisana kwatinoita nevamwe vanhu, kukudza kwatinoita vabereki, kusabira vamwe, kusavanyepera, kusachiva zvevamwe, ndo zviri mumirayiro. Mirayiro iyo iyi kuuya kwayakaita kuti tizove nayo nhasi. Yes. Mwari akatotaura kuvaIsraeri vachinzwa vese nenzeve dzavo, ndobva ainyora pamatombo. Seti yekutanga yematombo Mozisi akaidonhedza agumbuka ikapwanyika. Mwari akamuti gadzira imwe futi. Akakwira naye kugomo. Mwari akadzokorora kunyora mashoko iwayo emitemo ine Gumi. Mwari obva ataura kuna mapisarema kuti handizochinji mitemo iyi chero zvaita sei. Thank you pastor. Vateereri ndovimba kuti tiri kufamba tese, gatimbonzwa kambo tuye toenderera mberi. Nerimwe zuva tichabva munyika, takananga kudenga, kudenga tanunurwa naJesu muponesi, tichapururuka tiende. Katsurira iwa tene pena, enga ratezi katsurira
Achaenda kudenga Atenzi asi avo vese vasingatendi Havana nzvimbo muumambo Gadzirira ivo tsenekena Engara tenzi gadzirira inasi Otsende Mwayava petko kutitiende Kudenga tesenga tiende kumshakurenga renga Ninona mata kuti ove ovo Kuti tibururuke tese Tikare tinogara na mambo wedu Renga tiwane upenyu singaperi Gadzirira ivo tsenekena Engara tenzi gadzirira inasi Otsende Mwayava petko kutitiende Kudenga tesenga tiende kumshakurenga tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu mitemo ine gumi. Toda kuti tichisusukidza nyaya yedu taona mitemo ine gumi kuOld Testament Mwari achiti chakabuda mumuromo make haasi kuzoshandura. Patinosvika kuTestamenti itsva ndo kunenge kune dambudziko mufundisi nekuti chidzidzo ichi chimwe chaita kuti chiuye kuvateereri vedu pavanoona tiri kudzidzisa vamwe tiri kudzidzisa kuna Daniel tichidaro tichiramba tichitendera tichidaro pane vamwe vanoti koimbodzidzisaiwo kaNew Testament mupfungwa yavo vamwe vacho pandinese ndataura nawo kwete vese pane pachinobuda kunge pane kakubatirira vanhu kuOld Testament but poita kunge pane kakutefenura kusunungura vanhu kuNew Testament zvakadaro zvekuti mavara anoshandiswa muchirungu kuOld Testament vanenge vachinyanya kusenda mapavara rekuti law kuNew Testament vonyanya kusenda mapane rekuti grace kuti kuOld Testament vanoti murayiro kana kuti mutemo unoita nguva inyanya kusunga kuNew Testament pane pfungwa dzinotenderera muatendi dzekuti nyasha dzakakurumbira zitereki nyasha saka sekunge nyasha nemutemo zvinhu zvakanyatosiyana zvisingawirirani but even tisataverenga mufundisi zvakajeka here kuvateereri vedu kuti Mwari uyu ndiye mumwe chete zuro nanhasi nekusingaperi ndimi munombopinda muvatendi kuti haashanduke Mwari haachinje Mwari ndiye mumwe chete saka papfungwa iyoyo maibata vateereri taakuchiverenga mavhesi anoteera kuti tikaira taziva kuti Mwari wedu uyu ndiye mumwe chete haazi anochinja hatichinzwa kuti Jesu paakauya maybe ndiye angatotibatsira nenyaya yemitemo iyi ndo vakaipa kuOld Testament paakauya anga ine agenda ipi verengai kuna Mateo 5 verse 17 kusvika pa19 Mateo 5 verse 17 musafunga kuti ndakauya kuparadza murayiro kana vaprofita handina kuuya kuparadza asi kuzadzisa nokuti zvirokwazvo ndinoti kwamuri kusvikira denga napasi zvichipfuura yota imwe kana tsanga imwe yomurayiro hazvingatongopfuuri zvisati zvaitika zvose. Naizvozvo ani nani unoputsa mumwe wemirayiro miduku iyi akadzidzisa vanhu kuita saizvozvo uchanzi muduku muushe hwokudenga, asi unoiita akaidzidzisa uchanzi mukuru muushe hwokudenga. Iyi mharidzo yakaitwa naJesu pagomo ndo yedzimwe mharidzo dzake dzekutanga mufundisi. Asati amboti fambei nenyaya yeministry. Ndo chinhu chaakakurumidza kuisira vanhu pachena kuti musafunge kuti ndauya kuzochinja murayiro. Alright. Saka panyaya yekuchinjwa kwemutemo kuri kwekuti iri kuramba hayo ichitaurika pakati pedu vatendi nhasi. Inogona kutaurika but haina kuchinjwa naJesu. Haizi yatingaputire kumonerera pana Jesu. Alright. Haipo ipapo Jesu ari kutoti ndatouya kuzoizadzisa kuti kudiwa tichasvika ipapo. Okay. Ndobva aenderera mberi Jesu akati pakatoita munhu ari kukurudzira vanhu
kutyora mitemo achanzi mudiki muushe hwaMwari. Asi pakaita munhu ari tokurudzira vanhu kuchengeta mitemo yaMwari, munhu iye achatonzi mukuru muushe hwaMwari. Kuti apa pasi kana achinzi mudiki kavateereri asi kureva kuti anopinda muushe hwaMwari asi unopiwa chinzvimbo chepasi pasi. Aiwa, unoziva kuti kana munhu akanzi kwaadvertiswa basa zvonzi munhu anofanira kunge aine makore 25 ekuberekwa, munhu ane 19 years oapply, application yake inosendekwa, inongoiswa parutivi, haikonzidwe, anonzi ashaya nekuti aita mudiki. Hakusi kuti vanomutora kuti zvaari mudiki tochimupa chimwe chinzvimbo pabasa. Saka kana achinzi mudiki kuti anzi haatokwana, haatopindi. Vateereri, musazviite vaduku muushe hwaMwari nekudzidzisa kuti mutemo hausisipo. Ndo zviri kubuda pavhesi. Tauda kuona pamandibvunza mufundisi kuti kuzadzisa kudii. Pandima imwe chete pana Matthew 5. Endai pavhesi 21 na22. Mateo 5 verse 21. Makanzwa kuti zvakanzi kune vekare, usauraya. Ani nani unouraya uchapara mhosva ikatongwa. Asi ini ndinoti kwamuri, unotsamwira hama yake uchapara mhosva ingatongwa. Ndoda kuti mubva maibatanzana Genesis 4 verse 5 to 8. Genesis 4 verse 5 kusvika pana 8. Kunonzi kuzadzisa murayiro kudii, ndo zvatoda kuti zvijeke kubva muBhaibheri. Genesis 4 verse 5. Asi Kaini nechipiriso chake haana kuchigamuchira. Ipapo Kaini akatsamwa kwazvo, chiso chake chikaunyana. Ipapo Jehovha akati kuna Kaini, watsamwireiko? Chiso chako chakaunyana nei? Kana ukaita zvakanaka ungafari here pachiso chako? Kana usingaiti zvakanaka zvinokuvandira pamukova, zvichakutsvaka asi iwe unofanira kuzvikunda. Zvino Kaini wakataurira nomunun'una wake Abheri. Vakati vari kusango, Kaini ndokumukira Abheri munun'una wake akamuuraya. Saka Bhaibheri rati makadzidziswa pamitemo ine 10 kuti usauraye. Asi Jesu ari kuti ndinoti kwamuri, ani nani anotsamwira brother yake angoita semumhosva inenge yekuuraya. Saka panobva panetsa. Saka ndati titsvage pane munhu akambotsamwira brother yake. Saka kuzadziswa kwaari kuita kutsanangura nekuburisa pachena zviri murayiro chaizvo. Zviri murayiro kuti Kaini akatanga nekutsamwira Abheri. Denga ipapo raitoona munhu akuuraya. Zvekuti zvakazonoitika vari kumunda zvekutora demo ouraya. Yango action, but kuuraya kwatotanga kare mumwoyo. Saka Jesu paari kuti ndakauya kuzozadzisa, chimwe chacho chaari kureva, ari kutora kuti auya kuzonyatsotsanangura zvinenge zvichirehwa pamuriwo kuti usauraye kana kuti usaite upombwe. Anodzika pazasi. Obva ati makanzwa kuti usaite upombwe. Asi ndinoti ani nani anotarisa mukadzi nekuchiva. Saka ada kuburitsa upombwe isingori act chete, asi mazvabvira macho. Saka kutsanangura kunonzi kuzadzisa murayiro. Neimwe nzira futi, after kutsanangura iye aizorarama mutemo wacho. But chimwe chipisi chekuzadzisa kutsanangura zvizere. Saka kana ndanyatsokunzwa zvakanaka muri kuti kuzadzisa kwairehwa naJesu kunobuda nepaviri. Yes. Chimwe chacho kurarama sezvinodiwa nemutemo. Exactly. Jesu aizviita. Yes. Chimwe chacho kutsanangura zvinonyatsoreva mutemo wacho kachengeterwo kawo. Saka akabva akondinya nechapter yaMateo 5 achiratidza zvinoreva mutemo. Saka kunonzi kuzadzisa vateereri, because patinotaura dai mufundisi kunogona kuita muteereri anoti mazvinzwa Jesu akatouya kuzadzisa we. Saka mupfungwa dziri mumatiri vanhu ndedzekuti kuzadzisa ndofunga kuti kapu yazara chiibvisa here. Ameno pfungwa iripo, but kudzidzisa kweBhaibheri kuzadzisa hakureve kubvisa mutemo. Next stage mufundisi pamutemo ine 10. Pane pfungwa inobva yekuti asi Jesu 1 akasiya yango mitemo 2 akaichinja kuti isarambe iri 10. Akasiya kwangone kuti ida Mwari wako newokuti ida muvakidzano wako. Izvo zvekuna Mateo 22. Muna revhesi racho Mateo 22. Ndachifungwa tichangoitaura kana muinaro riverengei. Matthew 22 verse kubva pa 35. Verse ya 35. Yes, Matthew 22. Mumwe wavo mududziri womurayiro akamubvunza achimuedza akati, mudzidzisi, murayiro mukuru pamurayiro ndoupiko? Akati kwaari, ida Ishe Mwari wako nomwoyo wako wose, nomweya wako wose, nokufunga kwako kwose,
Ndiwo murayiro mukuru nowokutanga. Wechipiri unofanana nawo ndiwoyo, idawo kwako sezvaunozvida iwe. Murayiro wose navaprofita zvakabatanidzwa pamirayiro iyi miviri. Ndaona mamuine pfungwa yacho kare even pandandangoitaura kuti isaverengwe ndaona mamhanyirapo. Tsanangurai Jesu aiti pastor. Jesu ari kubudisa panapa kuti mitemo ine gumi inogona kutaurwa muchidimbu kana kuti kutaurwa mumazwi mashoma. Summary. That's a summary. Summary muchirungu. Saka munhu kana kuchikoro zvinomboitwa kuti maverenga imwe nyaya zvozonzi nyorai pfupiso. Inenge iri comprehension. Onzi write a summary. Right. Kana ukanzi nyora pfupiso hauna unzi chinja nyaya unyore imwe nyaya nyowani. Wanzi nyora nyaya imwe chete iyoyo nemazwi mashoma. Saka Jesu pakutaura mirayiro miiri iyi ari kuti iye mirayiro ine gumi inogona kupuwa iri pfupiso. 4 yekutanga ine ukama hwemunhu naMwari yoitwa pamurayiro wokuda Mwari. Imwe 6 hukama pakati pemunhu nemunhu yopiwa pane umwe murayiro wokudawo kwako sezvazvo chaizvo. Vateereri, Jesu haana kuisa mitemo miiri, aisamaraiza kuti mitemo 4 yekutanga ya usave nevamwe vaMwari, usazviitire mufananidzo, usareve zita raJehovha pasina, rangarira zuva reSabata. Ndo inoratidza kuti unoda Mwari here. Haugone kuda Mwari uchiita zvifananidzo zvaaramba. Haugone kuda Mwari uchireva zita rake pasina. Haugone kuda Mwari uchimunamata panguva dzaasiri kuda iye nedzaasina kurayira uchiita zvisiri izvo. Inoratidza rudo rwemunhu kuna Mwari. Yekupedzisira yekukudza vabereki, kusauraya, kusaita upombwe, kusaba, kusanyepa nekusachiva, inoratidza kuti unoda here mumwe munhu anova muvakidzani. Saka iyo yaive samari. Handei pamberi mufundisi. Panext manje panobva panzi but Pauro 1. Zita raPauro rinotaurika zitereki pastor muvatendi panyaya yemitemo iyi. Ndofunga hameno maitiro aaita. Saka ndoda kuti timboverenga tsamba dzaPauro timboona kuti zviri kutsiurwa nemitemo ine gumi Pauro aiva against here kana kuti aive in support. Nekuti Bhaibheri harisi kuda vanoita upombwe, harisi kuda mbavha, harisi kuda mhombwe, harisi kuda vanonamata zvifananidzo. Timboona kuti Pauro aive kurutivi rupi. Kura kuti muri kuti imimi toda kutsvaga kuti Paul aiti nembavha neupombwe. Aiti kudi nembavha nevanonamata zvifananidzo aivaona vari vanhu vari kurutivi rwaMwari here kana kuti against. Ndokuti tizoti Pauro aive kusaidi ripi remitemo ine gumi. Zvabatika kavateereri. Saka ngationei patsamba dzakanyorwa naPauro yekutotanga yaakanyora iri muBhaibheri tichiteedzanisa manyorerwo eBhaibheri kwete madetsi ndivaRoma. Romans 13 verse 8 to 10 verengai pastor. Roma 13 verse ya 8. Musava nechikwereti nomunhu asi chekudanana, nokuti unoda mumwe azadzisa murayiro. Nokuti izvo zvokuti usaita upombwe, usauraya, usaba, usachiva kana murayiro upi neupi zvakaunganidzwa pashoko rokuti ude wekwako sezvaunozvida iwe. Rudo haruitiri wekwako zvakaipa, naizvozvo rudo runozadzisa mirayiro. Saka Pauro abva atanga nechidimbu chechipiri chemitemo inogumi chinogona kusamaraizwa chichinzi ude wekwako sezvaunozvida. Saka ari kubva ati haugone kuklema kuti unofarira mumwe munhu, but pamitemo 6 yekupedzisira inoti usaite upombwe, usabe, uchiityora. Saka ari kubva ati kuchengetwa kwemitemo iyoyo uri kutozadzisa rudo, uri kutozadzisa mirayiro. Handiri mapapata kuti zviri kubuda ndezvekuti Paul anga asingashore mirayiro ine gumi. Ndizvozvo. Because pane pfungwa inogona kuramba ichitendera kuti but chakakosha harisi rudo here. Ndo ruri kubva rwadi naPauro ndizvozvo. Chakakosha rudo, but rudo rwacho runoonekwa nekuita mitemo. Handei pana vaKorinde pastor. Vekutanga chapter 6 verse ya 9 na 10. Imwe tsamba yakanyorwa naPauro anoti kudii nevanhu vanotyora mitemo yaMwari. Vakorinde vekutanga 6 verse ya 9. Ko hamuzivi kuti vasakarurama havangagari nhaka youshe hwaMwari here? Musarasika, nokuti mhombwe, kana vanonamata zvifananidzo, kana vanofeva, kana vakapata, kana vanoita zvakaipa navarume, kana mbavha, kana vanoruchiva,
kana vanosinwa doro, kana vatuki, kana makororo havangagari nhaka youshe hwaMwari. Pauro alista vanhu vakawanda vekutanga kutaurwa imhombwe pastor. Mhombwe anenge ari munhu aita sei? Munhu aita upombwe, atyora mutemo wokuti usaite upombwe. Mutemo wokuti usaite upombwe. Kwanonamata zvifananidzo. Mutemo unoti usaite zvifananidzo, usave nevamwe vaMwari. Ko mbavha? Mbavha ababa. Atyora mutemo wokuti usabe. Saka ndo vari kunzi naPauro vateereri, vanhu ivava havasi kuzogara nhaka yeushe hwaMwari. Kureva kuti havasi kuzoenda kudenga. Vanotyora mitemo. Saka kana Pauro ari kuti vanotyora mitemo havasi kuzoenda kudenga, naimi vateereri, Pauro ari kusaidi kupi kwemutemo? Ari kuti mutemo hauna basa here pakadai? Maybe kuti zvijekeverengai vaRoma 7 verse 7 nevhesi 12. Tinyatsonzwa achimbonyatsotaura zviri clear Pauro. Anoti 7 verse 7. Yes. Zvino tichatiko, murayiro zvivi here? Aisva. Asi handizaiziva zvivi kana murayiro usaivapo, nokuti handizaiziva kuchiva kana murayiro usina kuti usachiva. Verse 12. Naizvozvo murayiro mutsvene nomutemo mutsvene wakarurama wakanaka. NdiPauro hanzi mutemo wedu wakarurama mutsvene. Tingaconfuse kedu nemamwe matauriro ake, but munzwe iwo apa paataura apa. Ati murayiro mutsvene wakadii? Wakanaka. Ndoda kuti tingoita imwe ndima pastor. Ndikuona nguva dzedu dziri kufamba. Endai kuna Timothy. Timothy wekutanga. Verengai kubva vhesi ya Timothy wekutanga chapter 1. Moverenga kubva pavhesi ya 8 kusvika pa11. First Timothy 1 verse 8. Asi tinoziva kuti murayiro wakanaka kana munhu achiita nawo sezvinoreva murayiro, achiziva kuti murayiro hauna kuitirwa wakarurama, asi vasine hanya nomurayiro, navasingateereri navasingadi Mwari, navatadzi navasiri vatsvene, navasine hanya naMwari, navanorova madzibaba, navanorova madzimai, navanouraya vanhu, nemhombwe, navanopombora navarume, navanoba vanhu, navanoreva nhema, navanopika dema, uye kana chimwe chiriko chinopesana nedzidziso yakarurama, sezvinoreva evhangeri yokubwinya kwaMwari womufaro yandakapiwa ini. Gospel yaiparidzwa naPaul ari kuisa pachena kuti vanorova madzibaba havasi kukudzwa vabereki, vane ruchiva, mbavha, mhombwe, ivavo vari against vhangeri raitaurwa naPauro. In other words, aitoparidza kuti vanhu vabve muzvimiro izvi vaende mukuchengeta mitemo yaMwari. Saka Pauro ari kubuda pachena kuti mitemo yaMwari ikatyorwa vateereri, munhu anorasikirwa neupenyu husingaperi. But same Pauro, chingoerengai vhesi tisatanzwa kambo, Romans 10 verse 4. Roma 10. Muzoonawo kuti vateereri veduka vanenge vari right, because pandina chikuerengesai mavhesi esaya kune vanenge vachiti inda muri kunyenyeredza ekuti, because ndo vanenge vanditumira mavhesi ayamufundisi. Saka ndinoda kuti tiaverenge ese. Romans 10 verse 4 ndo imwe yavanonditumira, iverenge iti. Roma 10 verse 4 iri kuti kudini? Nokuti Kristu ndiye mugumo womurayiro, kuti mumwe nomumwe unotenda aruramiswe. Mapanzwa kawo. Ndo pandine nchiudzwa novateereri kunzi ko apo imi zvoita sekuti pakauya Kristu ndo pakabva paguma zvese zvemitemo iyi. Saka toda timbonzwa kambo tosikuenderera mberi nenyaya, but muchidimbo vateereri, asi yeKristu paauya mamunzwawo kaachitaura kuti handina kuuya kuzochinja asi kuzadzisa. Ndobva tanzwa Pauro achikurudzira vanhu vaive kuRoma, vaive kuKorinde, akatonyora tsamba kuna Timothy kuti udza vanhu vachengete mitemo, vakasachengeta mitemo havasi kuzoponeswa. Muchikamu chapfuura taona Jesu achisa pachena kuti haana kuinga panyika kuzochinja mitemo. Ndobva taona Pauro achikurudzira vanhu kuti vakaramba vari kurarama zvekutyora mitemo havasi kuzoponeseka. Kureva kuti Jesu akasiya asina kuchinja. Pauro akadzidzisa zvimwe chete. Pfungwa yekuti rudo ndo rukuru yakanaka, ndo yabva yanzi rudo runozadziswa nemirayiro. Mamasira manje pekuti Pauro anoti Jesu ndiye panogumira mutemo. Ivhesi rinogara richitumirwa kuno nevanenge. Saka unoziva kuti hazvidi kuti tingoramba tichifamba nezvidzoka woita kunge uri kuiginwa vanhu zvavari kutumira, unoita kunge kuvashandisa kuti kana mine mibvunzo tumirai kwatiri. Youya mibvunzo yacho ichiti nhai pastor, ko vaRoma 10 verse 4 inoti Kristu ndimugumo, wongoita kunge uri kunyenyeredza. Saka izvinovateereri, handisida kupindura vaRoma 10 verse 4.
ndoda kutowedzera pamubvunzo wamuinawo kuti mutoonawo zveshuwa kuti nyaya yamunombonge muchitofunga yaya kunoku iriko, but bhaibheri richatibatsira kupindura. Endai pana Ephesians 2 vhesi ya8 na9. Vhesi ya8 na9. Vhesi ya8. Nokuti makaponeswa nenyasha nokutenda, izvo zvisingabvi kwamuri asi chipo chaMwari. Hazvibvi pamabasa kuti kurege kuva nomunhu unozvikudza. Inenge ichiti for you are saved by grace through faith. Papadzwa kapa. Zvikanzi hazvibve pamabasa pastor. Kureva kuti kuponeswa kwedu hakubve pakunzi wagona ichi nechichi. Nechichi. Saka ndopari kubva panzi nevateereri. Dzingori nyasha vafundisi. Hazvibve pakuti wadii. Ani mazonaka. Asi vari correct kuti inyasha. Ndizvozoka. Vatori correct, but panoda kuti paonekwe mukuzara. Nekuti vateereri mukudzidza kwebhaibheri ndofunga makuzviziva kuti pachirongwa panapa hakuna dzidziso kana kuti inonzi doctrine inosendama nevhesi 1. Unotora apa zvishoma nepapa zvishoma, wounganidza woona pfungwa yacho mukuzara. Kuti pari kunzi takaponeswa nenyasha kuburikidza nekutenda, hazvibve pamabasa. Bhaibheri rinorevei? Ndo zvatoda kuti titedze. Saka ndangouwedzera kuti utokura. Saka zvimwe zvinobatsira pastor kuti nyaya idzi dzijeke. Taona Pauro achikurudzira unhu hwakanaka. Panodzidzwa zvinyorwa zvakanyorwa naPaul, toda kuti tinzwe yambiro iripo. Kuna Peter wechipiri chapter 3 kubva pavhesi 14 kusvika pa16. Verengai munzwe. Panodzidzwa zvinyorwa zvaPauro. 2 Peter 3 verse 14 kuenda pa16. Saka vadikanwa, zvamunotarira zvinhu izvi, shingairai kuti muwanikwe naye muino rugare, musino ruvara, musine mhosva, muchiti mwoyo murefu waShe wedu ruponeso. SaPauro hama yedu inodikanwa, akakunyoreraiwo nokuchenjera kwaakapiwa, sezvaanotaura mumwadhi dzake dzose pamusoro pezvinhu izvi. Madziri mune zvimwe zvikukutu kunzwisisa, zvinominamiswa samamwe magwarovo, navasingazivi, navasine simba, kusvikira vaparadzwa. Hanzi naPeter, nyaya yekuti kudenga hakusi kuzoenda vanhu vane utere, vane tsvina nemhombwe, ndo nyaya yandiri kutokuudzaiwo. Zvikanzi handini ndega ndiri kutaura nyaya ina Peter. Zvikanzi naPauro anogara achidzidzisa nyaya imwe chete. Tatoiverenga. Aitaura kuti mhombwe nembavha havasi kuzoenda kudenga. Zvikanzi naPeter, but kungoti manyorero aPauro akanyora neuchenjeri zvekuti vazhinji pavanoverenga tsamba dzaPauro vanodziminamisa. Ndoti chiko nekachirungu kuminamisa zvikureva kuti anoverenga odudzira zvisiri izvo. Hanzi vanodziminamisa kusvikira vanhu vatoparadzwa. Saka akanyora New Testament haazi Pauro ega, kunyangwe ari akanyora tsamba dzakawanda. But hanzi naPeter, nyaya dzatinotonyorawo isusu ana Peter ndose munyaya dzinonyorwa nani? naPauro. Saka tisatadzoka kuna Pauro zvandoda kuti ndoda kuti zvireruke. Toda kutsvaga vamwe vanhu vaive level dzaPeter. Vari kunzi naPeter takatonyorawo nyaya idzi dzinonyorwa naPauro. Tonzwa kuti vakanyora kuti kudii panyaya yemutemo. Because vari kuti manyorero edu akafanana naPauro. Kungoti Pauro anonyora zvinenge zvine kaudzamu. Saka toda kuti tione kuti vamwewo vakanyora kutestamendi itsvai vaiti kudii nemutemo. Tobva tadzoka kuna Pauro kuti timunzwisise. Handei pana Johani. 1 John chapter 2 verse 4 na 6. 1 John. Toda kuti timhanye tibate nguva dzedu. 1 John chapter 2 verse 4 na 6. 1 John chapter 2 verse ya 4. Vanotiwo kudii nenyaya yemutemo. Uyo unoti ndinomuziva asingachengeti mirayiro yake murevi wenhema, zvokwadi haisi maari. Uyo unoti ndinogara maari unofanira kufambawo sezvaakafamba iye. Muri kuona vakomana ava inyora ana Johani ndovaive kutorwa naJesu achiraurawo ega. Neruzivo rwavo rwechikoro ushoma havanetseke nekutaura nyaya yavanoda kutaura. Vari kubva vangotaura straight
kuti pakaita munhu anoti ndinonamata ndoziva Mwari asingachengete mitemo, muri kunyeperwa. Mukona matsananguriro anoita ana John. Ndozvavari kutotaura, ndo New Testament yatiri kudzidza vateereri. Hanzi munhu anoti ndinoziva Mwari asingachengete mirayiro, ibvai maziva kuti muri kunyeperwa. mukristu asingafambi mumitemo yaMwari. Sezvaita Kristu ari kunyepa. John haagumire ipapo. Endai pana 1 John chapter 3 verse 4. Ndiye anobva atisira pachena kuti chinonzi chitema chii. Johani wekutanga 3 verse ya 4. Mumwe nomumwe unoita zvivi unodarika nomurayiro. Zvivi ndiko kudarika murayiro. NdiJohn uyu. Hanzi chinonzi chivi vateereri, sin. It is the transgression of the law. Right. Saka tikabvisa mutemo zvekutaura naJohn, zvamufanira kuti toda kuti nyika isare isina anonzi mutadzi. Saka chinotoita kuti kuve nevatadzika pane paine mutemo. Otherwise nyika inongosara yangu yaora. Because kune kusina chiri right nechiri wrong. Saka John ari kuti mutemo wakanaka unotizivisa chivi. Pana John ipapo chapter 5 verse ya 2 na 3. 1 John chapter 5 verse ya 2 na 3. Verse ya 2. Ndizvo zvatinoziva nazvo kuti tinoda vana vaMwari kana tichida Mwari tichiita mirayiro yake. Nokuti rudo rwaMwari ndirwo kuti tichengete mirayiro yake. Mirayiro yake hairemi. Hanzi zvinotiratidza kuti tinoda vamwe, because kurudziro yezvino yazara kumachechi kwese ndeyekuti iwewo munhu womutendi wona kuti uri kufamba zvakanaka uchido hama yako uchiita rudo, ndo zvinokurudzirwa izvi. Ndo zviri kunzi vateereri pakanaka ndizvozvo anoda hama yake anoda Mwari. Saka anoda Mwari anochengeta mitemo yaMwari. Ndo zvinotiratidza kuti tinoda hama dzedu, tinoda Mwari, kuchengeta mitemo. Atingapedze ndima dzese mufundisi. Toda kudzokawo kune imwe nyaya yataurwa naPauro yenyasha, yekutenda yefaith. But hatitoda kuitangira kuna Pauro, because hanzi Pauro akanyora neuchenjeri. Saka tikatenderera tichidzoka nekune vamweka, patinopedzisira tasvika kuna Pauro zvinojeka. Handei pana Jude. Toverenga verse 3 kusvika pa5. Mwadhiya Judas verse 3. Vadikanwa, ndakati ndichishingaira zvikuru kukunyorerai pamusoro pokuponeswa kwedu tose. Ndakaona kuti ndinofanira kukunyorerai ndichikurayirai kuti murwire kwazvo kutenda kwakadeya kupiwa vatsvene kamwe. Nokuti kuna vamwe varume vakapinda pakavanda, vakagara vaisirwa kare kutongwa uku, vanhu vasingadi Mwari, vanoshandura nyasha dzaMwari wedu vachidziita utere, vachiramba tenzi uyu mumwe chete, Ishe wedu Jesu Kristu. Zvino ndinoda kukuyeudzai, kunyangwe maizviziva henyu kamwe kare zvose, kuti Ishe wakati amborwira vanhu munyika yeIjipita, akazoparadza avo vakanga vasingatendi. Mukona tari kushingaira murume uyu. Hanzi vatendi ndoda kukubatsirai kuti dai taita faith fanika yaive nemagambe ekutenda emubhaibheri. Because hanzi danger yaapo pakati pevatendi. Hanzi pane vamwe varume vasenerera. We have sneaked in. Vapinda pakati pedu, vanodzidzisa kuti nyasha dzaMwari dzotorwa sekunge zvinoreva kutunidza kana kungoregera munhu achirarama uchapa. Mukaise mavara ekuti hanzi vanhu ava vanoita so kudzidzisa kwavo kunoita sokuti nyasha dzinokurudzira vanhu kurarama zvinotyora mitemo yaMwari. And Bhaibheri rabva rati varume ava vanhu ava havatodi Mwari. But vanoda kubatirira pane dzinonzi nyasha dzaMwari. Saka muri kuti zviri kubuda apa mufundisi ndezviri kuti kune vanhu vasingadi Mwari. Yes. Vakapinda pakati pevanonamata. Kadzidzisiro kavo ndeke kudzidzisa nyasha. Asi vachidzidzisa zvinoita kuti vanhu vasumuke ipapo vachifunga kuti unogona kunotyora mitemo yaMwari wakasungunuka. Chero uchingodaidza kuti varare kuti nyasha vanorisimudza zvekunge zvinonzi ratanga kuwanikwa kuNew Testament. Zvekunge zvinonzi ravhara zvimwe zvese zvekuti munhu asabe asaite upombwe. Zvikanzi but kuti mugone kuzvibhalansisa naJudasi anyora tsamba iyi. Hanzi yeukai kuti vanhu vakabva kuEgypt Mwari ambovaburitsa vaitira nyasha. Varwirwa pamatenda ese paEgypt. Haana kuzonovasvitsa kuKenani. Hanzi reason vaive vasina kutenda.
mapanzwa ka saka toda kuti tigone kubalansisa nyaya yekutenda. Saka kutenda kwaiveko kune vanhu vekudhara. Kwaiveko vakashaya vakatofira murenje. Vakakushaya kutenda uko vakafira murenje. Saka toda kudzoka tinyatsoona kuti kuri kunzi kutenda kwavakashaya vari murenje vanga vachiita zvipi. Alright. Mazubataka ndokuti tinyatsobata nyaya yekunzi kutenda chii. Okay. Mukunzwa kwandiri kuuya nako ka because hanzi ngatishingairei tite kutenda chaiko. Hanzi nekuti tikakushaya Mwari amboponesa vanhu vakatadza kusvika kuKenani vashaya kutenda. Kurati Mwari anogona kutombofamba nesu. Asi tikashaya kutenda otiparadza. But ngatibva taona kumwe kunonzi kutenda neBhaibheri kusiri kuri kukurudzirwa netsamba ramaverenga. James 2 verse 19. James 2 verse 19. Iwe unotenda kuti Mwari ndiye mumwe chete, unoita zvakanaka. Yes. Mweya yakaipa inotendawo izvozvo ichidedera. Mweya yakaipa ndo madhimoni. Hanzi anototendawo kuti Mwari ndiye mumwe chete. Ukatotarisa ipapo inotonzi they believe. Yeah. Handi mazona. Saka kutenda handiko kuri kukurudzirwa manjo. Alright. Mweya yakaipa inongoguma pakutenda ichibvunda. Ndoziva kuti munowanzopatara chii chisingazoitwe nemweya yakaipa. Aiteerere. Very good. Inotobvunda kutodedera. Ikanzwa zita rekuti Jesus Christ. Inotodedera kutoti the name of Jesus Christ. But aiteerere. Handi mazobata. Saka isusu tiri kukurudzirwa ngatiitei kutenda kwakasiyana nekuku. Saka ngatidzokei pavanhu vakamboburitswa kuEgypt pasi. Tuone kuti sei vakatadza kusvika kuKenani. Vakorinto kutanga chapter 10 verse ya 1 to 6. Moverenga 7 na 8 na 11. Vakorinto vekutanga 10 verse 1. Nokuti handida hama dzangu kuti murege kuziva kuti madzibaba edu ose akanga ari pasi pegore, uye kuti vose vakayambuka gungwa, vose vakabhabhatidzwa muna Mozisi mugore nomugungwa, vose vakadya zvokudya zvimwe zvomwe, vose vakanwa zvokunwa zvimwe zvomwe, nokuti vakanwa padombo romweya rakavatevera. Dombo iroro rakanga riri Kristu. Asi Mwari haana kufadzwa navazhinji vavo, nokuti vakaparadzwa murenje. Zvino zvinhu izvi zvakanga zviri zviratidzo kwatiri, kuti isu tirege kuchiva zvakaipa sezvavakachiva ivo. Imi regai kunamata zvifananidzo savamwe vavo, sezvazvakanyorwa zvichinzi, vanhu vakagara pasi pakudya nokunwa vakamuka kuti vatambe. Verse 11. Verse 11. Zvino izvi zvakavawira kuti vave zviratidzo, zvakanyorwa kuti tinyeverwe isu takasvikirwa nokuguma kwenyika. Vateereri, vana vekwaIsraeri chakavaponesa kubva muEgypt ingari kuti vaive vazorera ropa pamadhoo, vaive vatenda zvaifanonongedzera rufu rwaKristu. So they were saved from Egypt. Ndobva vatanga rwendo rwavo. Asi vaamunzira, hanzi vamwe vacho vakaita upombo, vamwe vakanamata zvifananidzo, ndobva vafira munzira vakatadza kunosvika kuKenani. Ivo vambotanga nekutenda, havana kuzoziva kuti rwendo runoda kuteerera nekuchengeta mitemo yaMwari. Ndobva vakundikana kusvika kuKenani. Zvikanzi nyaya iyi yeExodus yekubva kuvana vaIsraeri kuEgypt vachienda kuKenani yakanyorwa semunongedzo wedu isusu vakuna varama mazuva ekupedzisira, kuti tizive zvinodiwa kana toda kusvika kuKenani yekudenga. Saka mabata kuti kudi apa tabata kuti vaIsraeri vakaiburitswa paEgypt neminana. Yes. Mwari achivarwira achivayambutsa gungwa. Yes. Ende chakaita kuti vafambe mugungwa vaitove kutenda. Yes. Kuti tinoyambuka. Yes. Ndatenda Mwari. Yes. Asi vazova murenje havana kuzanganisa kutenda kwavo nekuteerera. Very good. Ndo zvakaita kuti vaparadzwe vatadze kunopinda kuPalestine. Saka chibalansisa izvi. Saka tsamba yaJudhasi yati vakaparadzwa nekuti vakashaya kutenda. VaKorinde yakanyorwa naPauro iri kuti vakaparadzwa nekuti vakaita upombwe, vakanamata zvifananidzo. Saka chibalansai kutenda kuri kurehwa naJudha. Saka kutenda zvekubudisa pachena kuti kana watenda muna Kristu panofanira kutevera kuteerera. Exactly. Chinhu one hatigone kuzvipatsanisa. That's saving faith. Inonzi faith kuna Mwari ifaith nekakuteerera. Saka chidzokorora imanja vaEfeso 2 verse ya 8 kusvika pa10. Ichijeka manje inoti takaponeswa nenyasha ya ezvinosvika ipa verse 10.
vaefeso 2 verse 8. Yes. Nokuti makaponeswa nenyasha nokutenda. Yes. Izvo zvisingabvi kwamuri asi chipo chaMwari. Yes. Hazvibvi pamabasa kuti kurege kuva nomunhu unozvikudza. Yes. Nokuti tiri basa rake, takasikwa kuti muna Kristu Jesu tiite mabasa akanaka akagadzirwa kare naMwari kuti tifambe. Kana tatenda kuna Mwari tauya vateereri. Next thing chaakutarisirwa kuti tichifamba upenyu hutsva nesimba raKristu tichiita mabasa akanaka. Hatichaite upombwe, hatichauraya, hatichanamate zvifananidzo. Saka nyasha nemutemo peza zvakafanana kuti munhu akapuwa dhora resimbi. Kuseri kwacho kune kwakanyorwa kuti dhora. Kuseri kusina kunyorwa kuti dhora asi kuti hasisiri dhora. Ndizvozvo chaizvo. Saka mutemo nenyasha chinhu one. In fact dzinotonzi nyasha chaidzoka dzinobva dzatorrequire kuti titeerere Mwari. Saka ndo uchenjeri hwaive naPauro. Saka tinogona kusapedza mavhesi ese aPauro ateereri. But ndo nyaya yaanenge achingodzokora. Chiverengai vhesi rekupedzisira mufundisi. Hebrews 3. Verengai vhesi 14 moverenga 16 to 19. Toda kubva taoneka vateereri vedu. Isusu manje tiri parwendo rwekuenda kuKenani yekudenga. Tochidii pastor? Verengai Hebrews 3 verse 14, 16 to 19. Verse 14. Nokuti tava vagoverani pamwe chete naKristu kana tichibatisisa kuvamba kwokutenda kwedu kusvikira pakuguma. Nokuti ndivanani vakanzwa vakamutsamwisa? Havazivo vose vakabva Ijipiti naMozisi here? Wakanzwa shungu makore ana 40 pamusoro paanani? Havazivo vakatadza mitumbi yavo ikawira murenje here? Wakapika pamusoro pavanani kuti havangapindi pazororo rake? Havazivo vasina kuteerera here? Zvino tinoona kuti vakanga vasingagone kupinda nokusatenda kwavo. Saka vanhu vaMwari tikasateerera mitemo yaMwari, tisingaite zvinotaura Mwari parwendo rwedu rwekuenda kuKenani yekudenga, tinotadza kunopinda paushe husingaperi. Ngatiteererei mitemo yaMwari, ngatiichengetei. Onekai vateereri vedu pasi. Tinotenda vateereri mitemo ine guru. Maita mufundisi nekuburitsa pachena nyaya dzakadai. Kana pangaita mibvunzo mimwe yamuka pamwe pasina kujeka, tibatei panhare dzatichakupai. Kana kuenda kuhama dzenyu vavakidzani vanopinda sangano rema7th Day Adventist vanoziva kuti vanokubatsirai sei kwekuenda nemibvunzo yenyu. Torai nhare idzi mutibate 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari ave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semana onyaradzwa